Teachkach MTV hino kupainyaya zakasiyana zinoitika mumatunu atigere ne akatikomberedza dzinotyisa dzinofundudza dzinokachama. Yes, muri yeZimbabwe kudzoka kwanoita zvakare nacho chirongwa chiri kufamba chiri kuenderera mberi apo vasungwa vari kubuda majere akasiyana. Nhasi atinzwei Madam OC Chinobva vachitaura pamutare Farm Prison pamwe nepamutare Remand. Mutare Remand Prison, we've come to witness the release of beneficiaries of amnesty. We usually call it amnesty, but it's Clemency Order number 1 of 2026, wherein His Excellency has exercised his prerogative of mercy in terms of the Constitution to release deserving inmates who've been convicted and were serving their sentences and meet the set criteria. We've been to Mutare Farm Prison early in the morning, and we have released some inmates. Total, the number of inmates that will be released for the whole of Manicaland province is 485. This is a significant number, considering that we've been overpopulated for quite some time, and we're grateful to the Commissioner General, Dr. MCN Chiwobu. We are grateful to the Honorable Minister Ziyambi, and above all, of course, we are grateful to His Excellency Dr. Idim Nangagwa for this mercy that is extended to our inmates. This is an opportunity whereby they will go out and show the skills they have learned during the rehabilitation processes that they have undergone whilst they were in custody, and also to reunite with their families. And we've encouraged them to go back. The only way that they can thank His Excellency, the Minister, Comrade Ziyambi, and also the Commissioner General, is to go and be law-abiding citizens. This we have emphasized to them, and we are hoping that they will use the skills that they've gained whilst they are in custody to make meaningful lives without committing crime. And we are grateful for this exercise. It helps to relieve our institutions of the congestions that we have been experiencing of late. So we are happy, the inmates are happy, the relatives of inmates are also excited. Some were here to receive them, and once again we thank the Excellency for this exercise. Sarangu ni ndonzi Zakaria Nemaunga. Ndakapinda mukati nemhosva yeStockTake. Saka ndapinda mukati meusungwa ndakandisina basa remaoko randaigwanisa kuita. Asi ndapinda mukati meusungwa ndakadzidziswa basa remaoko repanel beating nespray painting. Saka apa takuchibuda kuenda kumba taitirwa unyasha nemukuru wenyika kuti tikwanise kuenda kumba kusangana nehama dzedu. Asi ndabuda ndagona basa remaoko randadzidziswa mukati meusungwa. Panel beating spray painting ndo basa ndakukwanisa mukati meusungwa. Okay. Iwo waifa hongo wabuda rinde kwa nguru pasina amnesty. Panga pasina amnesty kubuda 2027 sa 19 October. Saka iwo rukunzwa sei ndiri kufara singeti nekuti ndakuenda kumba ndichisiwa mamwe makore ndasiya mukati. Saka iwewe wanga uri panel beating kutaura mamwe mabasa maomba wakangoita. Ndiri kupanel beating ini ndaita spray painting nemechanics. Ndo basa randira ndichifundiswa na boss ganye ndo yanga ticha ngwa ndifundisa panel beating. Akaita moyo murefu kundidzisawo varanga ndisingazwisisi ndo yabvunza wondibatsirawo. Saka ndo watenda futi wawo wakandidzisa basa remaoko nemaofficers esandagara nopakati penzvimbo yeMutare Remand Prison kuzi atinombonetsana nawo kanombosora takanetsana tagara mune zvakanaka zvedu zvifamba zvakanaka. Saka iwewe paunga uri pana hama dzako dzaimboya kunokuona? Hama dzaiuya. Zvakakubatsira chii? Kuti hama padzaiuya ndo padzaizonditengera maworksuit asi mamwe worksuit aitengwa neMutare Remand Prison. Saka dzaizongowedzero pane zvine ndisinawo. Saka pauri kubuda pauri kuenda kupi? Ndichibuda pandiri kuenda kumba kwaTsoma. Upenyu hwako uri kutarisira kuti hwakushipa sei upenyu hwako? Upenyu hwangu hwakunaka pakutoti ndichibuda nhasi ndichibuda ndikakwanisa kuwanawo material matools ekushandisa panel beating ndakutongozviitira panel beating yangu ndiri ndega. So
Mhoso yangu yangere stock theft. Vanhu ndiri kuti vanhu vari panze vatakuuya apa musapare mhosva apa kozi kujeri hakusi right nekuti kujeri kwakujeri unenge usinganyatsoona nyama dzako zvakanaka asi unozoona mukana wekuti uzobuda unodzidzwa mabasa emaoko asi handosikurudziri kuti muye mukati meusungwa asi muusungwa zvino kuti tariro yatopera zvaundoba zvako zvifamba zvakanaka dziri ndakubuda ndagona pano kuti next step ending ndobasa remukati meusungwa. Ndichitanga ndinotenga medimosi wakapakati penzvimbo naofficer incharge yedu ari pakati penzvimbo wakatenda kuti tikwanise kubuda pano tichienda kumagengi namedium makutama watinawo futi pakati penzvimbo ineyo wakatipasisa kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Thank you, Baba. Nemo musa vaenderera mberi zvakare vari kufara vana vepamutare farm prison apo vanga vakuperekedzwa nemarori anzi vakwanise kuendeswa kudzimba dzavo. Mutare farm prison iyo ine vanhu vanosvika 123 vari mushishi kugadzirira kubuda kuenda. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe nekuramba muchititsigira pano paTichCatch TV. Muwe nezuva rakanaka asi musakanganwa kupfanya kabhero kuti muratidzwe zvinopisa zvatiri kuuya nazvo gore ra 2026. Tinovimbisa kuti charamba chikufadzai uye ticharamba tichiita zvamunoda kuti mugova muchiramba munesu. Thank you. TichCatch TV inonakidza zvekuti kana wasala